muri yezimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pane vanotwa Prophet Uebert Angel, vanhu vaiva ambassador at large wapresident Emerson Mnangagwa. So panapa nyaya iripo ndiri kunzi pakavhurwa hombe panapa, vari kunzi vaida kupfudza Java. I don't know kuti nyaya idzi dzinenge dzine uchokwadi hwakakwana vantu hwakazara here, nekuti tikada kutarisa Apostle B Java vacho vari kutaurwa ndiye munhu akaintroducer back Prophet Uebert Angel. Prophet Uebert Angel munhu kuti muZimbabwe vabereki vake vanga vatori muno muZimbabwe zvese bo ndobva azoenda vanokurira kwakanokurira kuUK, but zvichakadaro nekuda kuma ministries avakazoita vaizosangana mhenu kuSouth Africa ndopa akazointroducedwa back kumba. So pana pari kuzonzi vakazenge varival vavachanzwanani, pakusanzwanana kwavanga vakuita ipapo ndo pari kunzi zvoni papakuda kunotsvagirana matsotsi ari kunzi matsotsi aya akahayiwa kubva kuSouth Africa ndobva apinda muZimbabwe munomu, asi havana zokwanisa kubudirira pamisheni yavo yavaida nekuti information zvakanzi yange yalika. So mapurisa ndobva vakomana ndobva vatiza. So pana pari kunzi polisi iri pakuinvestigata nyaya iyoyo. So apa ndasangana nayo yakabudiswa nenewspaper reZim-Eye vakunyora kuti Mnangagwa goodwill ambassador up for murder by political correspondent President Emerson Mnangagwa's god dealer and goodwill ambassador, who is also a controversial preacher, Uebert Angel, is reportedly facing a police investigation following allegations that he hired assassins to kill a rival church leader. A local weekly reports that a report was made on April 26 at Harare Central Police Station alleging that the angel was linked to an alleged plot involving two suspected South African hitmen hired to kill Batsirai Java of the Tabernacle of Grace Church in Harare. Angel, who is a President Mnangagwa's special envoy to America and Europe and Java, has been involved in a long-running rift feud. Angel, who is the leader of the Good News Church Spirit Embers, reported accuses Java of extortion and blackmail. Java is married to late opposition MP and former Prime Minister Morgan Tsvangira's daughter Vimbai, who died following a car accident in 2019. Batsirai Java is a brother to another Mnangagwa and ZANU-PF apologist and self-proclaimed prophet Panganai Java, Passion Java. Last month, Java's secret aide Nigel Dutiro approached the police about the alleged South African assassins. Dutiro confirmed to the Standard that he made the report under RRB number 141472. He said, "It's true I made a police report because there was a threat of life." Dutiro, however, said he could not reveal more details about the report because the matter was now being handled by the police. The alleged murder plot was exposed by a woman identified as Shona, who is said to be based in South Africa. Monroe was alleged in Zimbabwe on 31 March, where she was overheard by patrons at any market bar in Borodeo, Harare, talking about the alleged plot against Java. She left the country on April 3 via the Robert Mugabe International Airport. The Standard reported sources as saying the alleged murder plot was supposed to involve in two South African, only identified as Mkwananzi and Dimande. The alleged hitmen entered Zimbabwe through Bedbridge and were transported as far as Harare. The South Africans returned home without accomplishing the task after the women alleged linked to Angel leaked the details of the plot. Java was last Sunday summoned by the police as part of an investigation. He said, "I'm aware that someone from my church has made a report to the police and we are waiting for investigations." Zimbabwe Republic Police spokesperson Assistant Commissioner Ponyati said he is yet to get briefing from Harare Police where the matter was reported. The person who picked up Monroe's phone reported said she had no idea what the publication was acquiring about. When asked for a comment, she later posted the same question on her WhatsApp status. Angel did not respond to questions sent to him by a Standard 2 weeks ago. Early last year, Angel was at the center of a documentary by Al Jazeera investigation unit called Gold Mafia that exposed illicit gold trade and money laundering by powerful figures in Zimbabwe and the Southern African region. Angel was secretly recorded telling undercover journalists that he could facilitate the smuggling of gold and launder millions of cash by abusing his diplomatic privileges.
ndo manyorerwo akaita nyaya iyi mhuri yezimbabwe, mamirira zvakaita sekutaura kwenda zviita ndakati vakomana vari kunzi vakapinda muzimbabwe ndobva vatadza kunoita zvavanga vakatumwa, asi pane mukadzi ari padhuze naangel anova iye ari kunzi akazolikisa formation zvinova zvakazoita kuti vasazopfuudze. So panapa uyo mukoma wapassion java ndiye ari kutaurwa nezvake, ari kunzi zvoni akazoenda kuno investigate kune polisi achitaura kuti ndikuziva kuti pane munhu akaripota kuchechi kwangu and stuff nyaya yacho mamiriro akaita, so tiri kumirira kuti tizonzwa kuti zvakamira sei zvichazoenda nekupi, nekuti uyu mukoma wajava ndiye ari kutaurwa nezvake, ari kunzi ndiye anga ari pakuda kuurayiwa according neZim newspaper manyorero avanga vakaita nyaya yacho. Muri Zimbabwe munoziva zvinoitika muZimbabwe hazviperi, amene kuti vanhu vanozvika pakunetsana papi, nekuti vanhu ivavo kuti muzonzwa kuti Uebert Angel adzoka muZimbabwe sekutaura kwenda zviita akaintroducedwa nemukoma wapassion java anoitwa Apostle B Java. But nyaya dzinongotaurika hadzipere, regedza timbomirira toona kuti tichasangana neimwe nyaya here pamusoro penyaya yekuti ichaenda nekupi, nekuti munozviziva kuti basa redu kufukunura nyaya dzinenge dzakawanda tobva tangouya nadzo tichionesana amene kuti imimi makaitarisa nyaya iyi muri kuionawo sei.